Tadzoka panapa nhasi ndine imwe nyaya iri kunetsa yaSewickno Chivayo, munongomuziva mese, flamboyant millionaire wepaZimbabwe ari kupolisha vanhu kwete zvekunyeba nemota nemaakwa. Nyaya iri panapa ndeyekudai so, pane imba yainga iri aitwa Chihuri, angambori mukuru wemapurisa. So Chihuri uyu kwayo ane mansion yake yanga nayo ye7 million. Mansion iyoyo iri kunzi yaSewickno Chivayo, ndo zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi according pamastreets masanganirana andaita nenyaya iyi muri yeZimbabwe. So nyaya yakamira yakadai so, exact former Zimbabwe Republic Police Commissioner Augustine Chihuri 7 million mansion in Harare has been snapped by Wickno Chivayo, a convicted criminal tenderpreneur with access to President Emmerson Mnangagwa. When tanks rode into Harare in November 2017 as the push to remove Robert Mugabe gathered full speech, Chihuri was the only security chief aligned to the late former strongman. He was arrested and later fled to Malawi. In 2023, his mansion was attached by Zimbabwe's National Prosecuting Authority as part of the unexplainable wealth the police chief had amassed over the years. In court papers, Chihuri sensationally claimed that he had a long-standing personal feud with Mnangagwa over a woman, and this matter was more of a political targeted persecution because he refused to play a part in coup. You see, ndo pane nyaya iri kuitika panapa. But iye paari kuzobvunzwa nyaya idzo kuti aiwa haisu tine imwe nyaya takanetsana nemadzimai chichi ndicho Uhuru manje. But asiwo ava kumwe varikuzobuditsawo nyaya vari kuti aiwa no yange isiri nyaya iyo yekuti kudaro, but mukomana uyu pakaitwa coup yekubvisa Mugabe paya iye haana kuda kukwanisa kubudikira kana kuti kuda kubatana nevamwe pakuita chiitiko ichocho chakazopedziswa nemauto kana kuti masoja ndo vakazobata basa rese nevanhu veZimbabwe vakazomachawo mastreets ese vakavharira. So Chihuri ari kuzonzi ndo pakuzongoluza mansion yake, nekuti mansion iyoyo pakuzonzika chiexplaina yakava Chihuri kuti mansion ye7 million iyi makaiacquire sei, ndo papakunetsa ipapo, ndo situation iripo. Saka mansion iyoyo, to cut the long story short, yaya Wickno Chivayo ndiye akaibhidha, ndo nyaya iripo iko zvinhu zvipaground, ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika. Ameno muri Zimbabwe muri kuionawo sei nyaya iyi?